Bwere. Ngoba uthika kuyitika nasi. Wamdala. Select. Give please. Nasi Sunday bano. Kama jiteza ngomba. Program yekwero nazo. Pane kame kakasati kaura yo kandi. Akasati kana kakulukena kuti. Ambuya. Chiwo chikuitika nazo. Hapana ngonzvinirwa, hapana chiripa. Hapana ngonzi. Kandi plus yatwachi kunzo. Saka nari kunzvina. Plus kota tu ngati mazibekiti. Yani nduna kuzakuda baba dina. Sati ngotaro kunano. Yaya ndisikwimira nyaya. Wosi tida uzonzvinira baba dina. Tamana ameno zvavachatotira. Kuti vanoti womushini totobairira. Wosi kilita ndo. Aiwa bo. Hanzi tikenese natanake. Bokenesa tanake. Bokenesa tanake. Bokenesa. Bo, ari kutotora. Bo. Zvaita bo. Ndatora bo. Enzo mna. Komdara chiri kumonakira mega. Ndakandinakirwa. Ndo yangu anozvera. Makutetedza nyama yapera manje. Hakuna mwa kutokienda. Masande unoona game raitika ndere kuti vanhu vandisvipa ikazongosvika mutambo wapakati usatoto pakati muna mangerengere idya igogo iwa una montaura kuti kune zvikuitika kuno aini nana President Yansan mfano wa mwana wa Minoxe ga Clinton the president arabia president MP ndiripo Ombare thank you andina kuti mari yandokupai aiwa ndinotsvaka kusosa chete kana kukupai ngandikugeza ndikunyeperai Azizwe chokwadi. Upai mari kunyeperai. Wayisoza kushamwa dzamwana juba. Bana ofisa. Bana rasa. Ndikwatira kuti musha ugadziriswe. Ndikakutarai kuti ndine mari yangu yekugeza musha ndikunyeperai. Wozakadhako. Musha ugadziriswe mari yomusha wana basi. Chembera udesota chembera mzandibe vande nayo. Hey tambo ngauche. Iya moda utanga ikaye motukwadzisa bosi. Bosi munomamisa mukazveza mutaurira. Ambere zambe. Ngene kubatanya. Hande. Chinodzi zanu nasi. Chinodzi zanu nasi. Chinorwara. Unopenga. Wana zanu ka. Mwana wangu yangu baba wangu Leo out.
Leo kochi wazi bwana huyu. Hapo bwere marashaita mashoma massive pfura zvazviri heza ariko
pale naruzana ifana kitibese variko emabizo akandiplatana choijawo asi vese variko bozi ndinochira pipa pa 24 pamabla bozi 11 November asi fura doko anoti ya tazochengera pazvinape tono browser masimbi tono understand but apangokumbira tive matsi chera asipo kanipana nzuru atori kwanenge ariko raiwa timi rikuni because inenge ichikanda kapazvinhu iwotora ende vanongoziva zvavanoita tirinza ndivanodhira navo itozongona makireta asitana nenhikuita kubanda bhotoro chete aposi ndotomuka ndakachuna mutenjani musi wacho chondona ndakana ndingachune mutenjani ndonana ndakachuna mutenjani nezvake totonge ibhabhadhirangu but munandi aiwabo